Pane chiitiko chinoshamisa chinoshoka vagari munyika yeZimbabwe apa panoonekwa kuti aiwa each and every government ministry iri involved mumoney laundering, iri involved aiwa the looting of state funds. Chiitiko chabvundutsa vanhu chikashamisa vanhu panyasi kuona kuti aiwa apa nyange ukazvinzwa paunozorora hapana zvaunoita, unoda kuti the ruling party ZANU-PF ndo zvayatongoadopta. Sanapinda mumashoko nedhaini rabuda nyuka mutsara nhasi vanhu paipa ndoti subscribe like kuti on the bell icon. Panapa pane line rokuda kanyikwa chinzi 60 million United States dollars stolen from Pismas in 4 years. Panapa tikuona kuti anzi during 4 years 60 million US dollars inonzi aiwa vakomana vakaluta magesi yetu. Unoona kuti panapa vanoyachikomenda vachiti 60 million US dollars looted just like that between 2018 and 2022. Civil servants who were contributing this money left without medical care, and the ZANU-PF tells you that it is building Zimbabwe brick by brick. 60 million US dollars would have run all of Zimbabwe's hospitals for 1 full year. Ndomashwa rubuda panapa tiona kuti aiwa ministries the Zimbabwean government are involved mukuluto kwemaresources. Vari kuti pa 4 years pakalutiwa 60 million. Vakomana musati tichitamba ne60 million. 60 million inogona kudevelopa nyika yeZimbabwe ikatomaintaina maroads, ikatoita kuti aiwa macitizens emunyika yeZimbabwe vese vasina mabasa kutocreatiwa employment opportunities, vanhu vakatopinda mabasa vakachaita mburi dzavo. But tikuona kuti aiwa vakomana ava the ruling party havasi kuguta, hamene kuti vanenge vachimboda kumboshandisa kudii mari yese iyoyo. Chimbotizai mafungiro enyu vari kudii pamusoro pechiitiko chakadai chatoona aiwa chaputika ichi. Pinda comment section medu, musano subscribe or like, chinotonotira on the bell icon.